Saka iwe ukura kuti baba wakarara nawo chokwadi. Kangani? Katatu. Kupi nekupi? Mumstakarara mumba kaviri karara panzi. Panzi pasingwa panzi pamashops. Takarara apasi panzi pamashops. Takatenda kusangu. Zvese zviri kutaurwa mambo zvekuti ndakavata navo handina kumbogara ndavata navo. Kana mushopu mavari kutaura handitomuzivi. Dzaiva dziri nguvai dzandaivata navo pamashopu ipapo. Anga iri nguvai? Vaibva kwamashanyo ndosvika 11, 12 ndotemba dzemanheru. Ndompe mateko anosungisa amosi mashanu vachindoda vandipe makakanakadzi vangu ndaranga rakamirira tezvara ndompe mateko kuti vange vari pano nemwana wavo takavayerosamanisa kune mapost hatizi kuti vangadai varipo here vauya here nemwana wavo mapost gavauya asi baba vakasungwa kuti ngauye nemapost nengai kuti kesi chizotraiwa muno mudare mwana ainzi ari mumaoko mavo vapasamanista audio nedare kuti ngavasungwe sati achikumbira mapost kubva kuna baba vacho mudzimai wacho uripo vauye kumbirawo amateko okumbira ibumba mukadzi wacho nokuvona yaro amateko tokubuda ibumba amemoti ndinokupuraudira chokwadi zvavanobadzira mwari ndizvenjataura Tinokupura tinchataura chokwadi pamberi pedare. Tinchataura chokwadi. vamutaura muzviri vachikupura zerere Chichava zvechokwadi. kusapu Kurukara. Chirena. aumbukazi Ongo. chiche Kurumawo. anyaya kupomera murwizi Ongo. kupindira kuti kwemakarara Last week bongo keep that. Ndakaya ndakatorwa namai vanga wanga asingazivi nyaya. Unozviziva here kuti unoda? Ndaizviziva asi mama ndevakauya vakanditora. Vakanditora vachiti handisi kunatsonzwisisa nyaya iyi ngauri ndanotsonzwisisa. Ndiyana ndaifangakuobva vakauya vakanditora vachiti chimboya kuno. Ndatsonzwisisa nyaya. Okay. Chipindura nyaya yawabvunzwa. Nechaunoziva here pamhosva yauri kupomerwa yekuti iwewe uri kudanana naMashaka? Wangu mhosva ndoibvuma. Wangu mhosva ndoibvuma. Uri kuibvuma sei uchiti uri kuibvuma? Ndoiziva nokuti ndakazviita. makasangana kangani Kanoita katatu. ai madanana Akandipfimba. mapo achi Chandinacho chandoti izvezvi chandoti ndinacho inyaya yelaini. Ane laini rakanditengera zvinhu izvi zvichinge zvaita zvichinge vakadzi vacho vauya. Vaita noizi vandirova ndopaka Laini racho unaro? laini hongu riripo. Kosei wasorei kuzotaura kuti wakaradiwa iwewe chii chawanyanya kusora? Bozi kudanana kai secret. Murume akakurova here?
haana kundirova asi kuti pane zvakaitika. Vakadzi vakandirovawo saka pasina nidhi kuti ndizvivanze. Vanga vasina vangaona mameseji mufoni memurume wavo. Apa urikufanirwa kutaura zvinonzvika nekuti pane zvinhu zviviri unogona kutaura izvi uchiroverera munhu nekuda kwekuti wakarohwa. Uri kuzvinzwisa here? Ndikuzvinzwisisa. Unogona kutaura izvi nekuda kwekuti wakarohwa. Iwewe wakarohwa vakadzi vake ngavasimuke, vakamurova ngavabude. Vana pavaikurova ngavaende kuri vaiti kudii? Vakauya vachiti vakasvika kuma time dzandakatarisa ndaitwa nefoni. Time dzakasvika vakasvika kuma 11 time dzakasvika pashopu vachiti vakandiguguzira mai ndipo mapiritsi dero ndo rakabva kuchipatara namainini vacho muningira wamaijumia mene iranganoiso madrip chichi kuchipatara kwemusamba vakati muningira wangu ari kurwara muka ndipo mapiritsi aini mapiritsi handina chikwanza mai muningira wangu ari kurwara buda uri uone muningira wangu ari kurwara ndichibva ndabuda pano abva nditipe foni yako ndakada pafoni so zvomurume uyu anga atonditipa kare abva anga anditengera line ndokubva ndaisa line riyo romufoni saka rasina makontakti anga asina kusefiwa saka ndandazama kudhaila kuti uyu awandi iye ndobva atora foni iye ndokubva tati hanzi handei kunetwork mai tava pananga nepamai chipo zvikanzi mai handidi kutambisigwa nguva yangu ndimai jumia vangara handidi kutambisigwa nguva yangu ndiri kuda mari yawakadya nemari yebroiler wakatengerwa namatime huku yakatengwa namashanu handipedzekwa nguva Joshua patime dzodzo ndakatomboharambira vavati achahandei kunetwork tataina network zvikanzi kana riro line ravashandisa mameseji amashama achapinda tasvika panetwork paya vashava zvavanga vachida nekuti dhiri ranga rirongwa rakutora nezvaro nderiya here rekutengwa ndo rekutengwa rangu randaishandisa randaigandana namameseji nokufonerana tatatoribvisa mufoni tabva taenda kunetwork kuya ndichitosvika majunia vabaya foni mashayiwa zvanga vachida kuti line inyuwani usada kundivhara nhema majira ndo vakatanga kundirova vachindirova kudai ndati ndakatobata foni aitewo foni ichibva yatodonhauko ndopakatanga ndirova mai junior mai idhi vabva vatenderera papakaita senuke pamudereni mai idhi vabva vaita senuke vada kunditendera vada kundibata mwana ndobva ndakaona mwana akudonha ndavada musvudhunura mwana ndavada mubata maoko foni yange yatodonhauko ndabva ndatiza vakazama kundidzingirira ndakatotiza chavakanewana chii pavakaenda vakashaya nekuti line raivanyuwa ndaisati akufonera paumbowo hwavo hapana asi vava neumbowo handakubvuma ndakatovarambira ivo vane umbowo kuti line andaishandisa inini rinana 777 vavaona mameseji vakatsvaka kuti anena nhamba idzi ndiani vakabva vadziwana kuti nditangu vangawana mameseji ataikandirana nababa idzi saka ndopari kubvunzwa kuti to zvinoko nhasi kuti muzovhuma apo vasina umboko vakawana zvabva nepasi vakatombouya kwandiri inini vanchiti ngachinyenyanya ndikati handichinyenyanya nekuti pamakandirova makashedzera vanhu vese vachisvinzwa nyaya yakabva yatonosvika kumba mudzimai varohwa nanonokatsanisa kuti mubvume kubuda zvazvibuda nekuti vanga vatotaura kune vangu kuti mai evi vari kudana nemurume wavo zvakatanga kusvika kumba nyaya isati yaitika saka papasina zvekuti ndivanzi nyaya yanga yasvika kumba saka pane chawakapiwa wakupiwa line iro rukadzi chete vaindipa mari line ndo rimwe mumbowa handinawo
broiler iyi huku yakabva kumbe ndakavabikira vakachika ndikatovapa message kana vainawo ndikatovakandira mamessage tichi vanga vati kana nyama iyo haibvudi ugozondiudza ndikatobva ndabika nyama iyo ndikatovapa nyama iyo ndikatovakandira message toti nyama yaibvuchiwa yemudya ndikatovapa nyama vabaiti meshopu kumakwiyo iwo ndokuva notandarira aiwa zvekutandara zvavo vanoti panonga unomwadoro kwamashana nditi vanouya manheri vodarikira nemota wosudzogondiona dzongoandarika wosiya wokanana meseji kana kutaura woenda wozodzoka ma1 kweminu kana maikanda meseji muchiti huku yaibva ivo voti orit ndikuuya kweiyo yekuuya kwavauna zvakaitika pakabvondoka nyaya ndakabva ndadhilita mameseji ese zvese ndakabva ndadhilita meseji yandiinayo ndeyekuti pavakakanda mashops vanga vasinaziva kuti murume wangu akauya vabva vakanda meseji vachiti tiza achiti itoripo meseji yacho yavakakanda nenhamba dzopera na61 vakakanda meseji iyoyo nokuti murume akatouya nokuti ndatombomurambira asi zvazvo zvatosvika kumba akati kweiwo meseji iri kuramba sei kwei meseji yandaona yakandwa iyi zvichii zviri kuitika ndabva ndasvika pakutaurira murume wangu chokwadi nokuti ndanaga zvinganetsa kana kusvika pakuzodiko nani ava ndataurira murume wangu chokwadi avakadzi ava vamashami havazi kuti vakatorakuza kuti munhu wedu ari kuurayirwa mapurera asidii asidya kwamwe ndone vakazosvika vogumukamo vovuo chimwe chakanyangovarwadza inyaya yemameseji nyaya yehuku futi yakavarwadza inyaya yemameseji amai ndandichida zvangu kuvhura naye ava vasati vasvika kuti saka imini mawitness enyu makuru vakadzi vamashameka vasingatozvidi vakupupuriri ndizvozvo kutoripupura ivo nokuti havasitombourana nazvo vangataura kana kuti kudii asi chokwadi ndo chandiri kutotaura kuti ndizvo zvakatoitika papasina chekuti ndichivanza muti ndokupura kuti rachokwadi mudara mamuvakirwa chataurwa zvechokwadi muri kudzinzwisa kuti zvero achikupura noreva kutaura chokwadi zita imedzvani sabu mucheu mambo chire uyu mukadzi uyu makamurova handinambomurova makanetsana inini nyaya ndakangonetsana naye inyaya yebhaketi zvokumurova handina kumurova takatonetsana zuva rakutonodoka zvokuma4 paitori nevanhu manetsana muri 2 tiri 2 pamashops paitori nevanhu nyaya yebhaketi rangu ndo nyaya ndakanetsana naye iye saka mukutamba naye kwandaita naye munhu ndinowirirana naye akatora bhaketi rangu akakumbira bhaketi rangu saka airishandisa pashopu pake anga asina kuenenza ndobva ndikumbira bhaketi rangu ndobva ndamupa ndobva ndazomuvinga ndichindikuda bhaketi rangu iye ndobva mukunemerana muyamira ndobva atanga kunetsana nini mainemerana zvipi iye ainetsana inini aingonemerana nini mukutaura saka inini ndobva ndakabva ndakutokunemerana kwachiri kwatira kuti tinzwisise nokuti makanetsana uyu munhu iye mukadzi uyu baba akanetsana nini nyaya yebhaketi ndo nyaya ndakanetsana naye iye ndobva atanga kundituka pakatanga ndituka ndanyetsana naye nenyaya yebhaketi ndobva takatanga kunetsana ipapo makaenda naye network handina kuenda naye handizvizivi kubhaketi kana rainetsa raida kuti murivinge usiku iwo muchigara padhuze handina kumuvinga usiku handina kana kutombomuvinga usiku nyaya yebhaketi naye kana nyaya yebhaketi iri iyoyo yaida kuti muinde muri 2 ndakanetsa naye pamashops paanogara
muri 2 imimi makaenda munane kwanga muri akambani naye ndingapo ndakamuvinga ndiri ndega mogona kuikana navavo kuti makasvika muri moga ndakasvika ndiri ndega asi pamasokisa kwako katochena nekuti paya pane vanhu vaivepo saka ima muri mega here pamakanetsana neni uini munhu ndakanetsana naye ndiri ndega baba nekuti bhaketi racho ranga riravo bhaketi randanga ndakakumbira ndira maidi ndakabva ndavapa $4 ebhaketi ravo ndaona kuti bhaketi ndagaisa naro nguva refu ndakapa $4 maidi ebhaketi ravo handambokumbira maijunior maijunior ndakatanga kunetsana navo panyaya idzi dzemurume wavo vebhaketi nenge mama vari pananopupura nokuti anogara vachingouya kumagwiro ndonga nebhaketi rangu 1 reyero reblue ndo raiva ramaidzi maijunior handambobvira ndavakumbira kana bhaketi maijunior mukadzi wamama handambobvira ndakumbira bhaketi hongo hamuna bhaketi ravo nangu ndinganyipa ipo bhaketi ravo handina handambobvira ndambokumbira bhaketi kana kuti hanya dzebhaketi ramaidzi raiva reblue nanhasi ritoriko korenyu anga rerechirerudzi rangu randiinaro ndiraie bhaketi iroro ndo bhaketi ravo aiwa zvinzira kutaura chokwadi chakanaka aitiona imini musadini kana ichirokwa bhaketi racho kana maborekerana asizosvika musare maoko zvinge zvisingafanira kudaro onai zvazvirikuita inoenda ndikuda kumbobvunzawo zvangu kuti ndinzwisise avo musungavo vari kubvuma kuti nyaya yebhaketi vanoiziva ichokwadi here kuti nyangwe vasiri ava vamakakoreta bhaketi nyaya yebhaketi yakambotaurika kwemuti nyaya yebhaketi hainambotaurika nekuti inini ndindakatoudza mama akati ndagarisa nebhaketi ramaidi ndoita sei mama wakati akana wagarisa ipa maijunior mari maidi $4 maidi ndakapa $4 sitakana kutukana sitakana kunetsana yebhaketi yakati tikamasuri izvi zvavo atiti bhaketi racho munomudare taakuzvinzwa kuti nderevavava imi muchiti maamusingazvizivi kuti nderevavava handingo zvamuri kutaura aiwa izvi inyaya yakazoitika ndapa maidi mari yebhaketi mama chikonzero chekuti mama vanga vauya vakati ko imi mai bhaketi iri chii chiri kuitika ibhaketi rani ndanenge vachingorona nemumwe ukanzi ipai munhu $4 nebhaketi ndavapa ndisangana kutukana navo pasangana chakamboipa semataura vakaita kuti taingowirirana handakanambovatuka line rinotaura nevesita ravo handizivi kuna vanorikwesta kuti vanokwanisa zvona nekuti ndo vakatouya vakatondikatira nepawindo rikawanikwa risinga request ekazita ravo havasikuwai inini ndine mamwe ndine message hongu line riri kuto request zita ravo Amos Mashana garai pasi mai gavawiwa mukati ndinokupura kutaura chokwadi ndarama mbachiriya namwari ndozvandichataura chose chokwadi ndinopupura padare ramambo chireya kuti ndichataura chokwadi chose chandoziva muri kuzvinzwisa kuti kupupura zverere kutaura chokwadi zita renzani ndonzi Aklin Matongo Sabu Muchou Mambo Mashana uyu mukadzi uyu pamakanonetsana naye muchizoenda naye kunetwi
makanga mimwe ayamanzwisa inini handitombozvizivi zvokuti ndakanonetsana naye, handina kana mbogara ndasvikako. Inini nyaya yavakanetsana namainini nyaya yebhaketi, burikidza bhaketi rirangu. Saka panyaya yebhaketi rirangu ini ndakaudza mainini vakudi vakutonetsa nyaya yebhaketi, saka ndozoenda kunonetsana namainini. Inini zvokuti kwaizvizvoni ndakanonetsana navo kunetuka handitozvizivi. Vakangopindira chete pabhaketi renyu imo mangu vaudzawo kuti vaivakamunetsa nebhaketi rangu ivo vakati vainda ivo. Ivo vanotozviziva ipapa kuti vachitanga kuya pashoko vakatora bhaketi rangu. Saka kusvika vainda ivo imo makanyarara chii chakasangisa kudaro? Kuendani? Ivo mainini ava ndakaudza kuti vari kutonetsa vasi kuda kundidzosera bhaketi rangu. Hamuna kupiwa $4 here? Handina mbopiwa $4 kuburikidza kunge vanotondipa $4 achiti ainge tatogara tatonetsana kare. Ivo makanetsana navo here? Aiwa, titonetsana nenyaya yebhaketi rangu. Kwete kunetsana navo, ini handambonetsana navo, ndakaudza mainini. Bhaketi vakatora bhaketi ndagara nguva refu. Vakazotora mari kupa $4. Chakatanga kunetsana nemari mumashure chakatanga chii? Kunetsana neava nyaya yebhaketi. Takanetsana nyaya yebhaketi kwete kunge vandipa mari. Ndomapiwa mari? Tatonetsana ndichinge ndatoburikidza kutaura kuna mainini avo kuti ava mai vakunetsa vachadi kundipa bhaketi rangu. Ndopavakazoinda ivo manje vononetsana? Vanonetsana navo. Saka imimi maitadza here kutaura navo imi makaberekana muri vaviri? Maitadza here taitopesana ipapo kuti vai vozopindira? Taitopesana ipapo ina nditozviziva. Saka ndobva mazotenga kutenga vapi? Aiwa, ndakanambovatenga. Kuti bhaketi ranga rivangu ndobva ndaudza maini kuti mukadzi ari kuramba nebhaketi rangu. Ndosatutaura handinakanambovatenga asi kuti vakazopindira sei? Burikidza bhaketi roti redu ratongomushandisa pamba sezvo tichingogara pamusha mumwe chete. Ilinika muri vana mai vakuru hamungaende kunonetsana nekabhaketi. Izvozvo hazvimake sense. Pane zvimwe zvamunongogona kuti pane moto, pane husi hwekupfinga right. Pangoita kuti kudii? Inda nchiti vakadzi vatatu vangasimukira nyaya yebhaketi uye futi vozoenda neni kunetwork nenyaya yebhaketi kwavakanondirovera. Toti inyaya yebhaketi murume wavo aizokanda here message kuti tiza uende kubasa. Ne message iripo. Nepamwe patakambotara naye nchizama kumutrapa tamhangana nyaya. Ndichiti ndipowo mari nditize. Akanditi handina mari. Aizonditi handina mari here tanetsana nenyaya yebhaketi. Nyaya yebhaketi kana takanetsana iyi handi inongopera. Garai pasi zvenyu amai pamatoro. Vakauya vari 3 nemunin'ina wavo angabva kuchipatara kwamena angauya. Dhera akauya ndo musi wandakakandigwa line nababa Idi padhoo. Dhera akauya nzomutambira. Mai Junior akatondikwereta $4 vachida kutenga zvinhu. Munin'ina wangu ari kuuya pane zvinhu zvakatoshota. Vakandirova foni ikatokanda uko. Foni handaiva nayo inini. Pavakandirova mwana pakasudzunuka ndo pandakatiza. Mai Junior ndo vakandirova. Wangu ipapo ndo zviza ndakatadza asi kuti
murume wando akaramba achindinyengera kuti sepfungwa dzavanhukadzika akaramba achindinyengerera achindidii nchimbozama kumuramba asi nchidii handizivi kuti mweya wayo kandipinda ipapo akaramba achindinyengerera achiuya pashopu dzimwe nguva achidii achingouya saka zvaingova zvinhu handizivi kuti mweya ikangoda murume anga asina kana nguva apedza abuda angava nemwedzi It's okay. Ngawe. Ndio kwa. Right. Vapika here. But ndinokupura kutaura chokwadi. Angasi. Ndinokupura chokwadi ndinobva chirera. Ndinokupura kuti ndichataura chokwadi mudare ramambo Chireya pamberi paMwari. Kutaura chokwadi. Amos. Mucheo Chireya. Pane mhosva yamuri kupomegwa yekunzi makarara nemukadzi wangu. Mhosva iyi munoibvuma here kana kuti munoiona? Handibvumirani nayo. Pane herewo chamuri kuti makapa mukadzi uyu chingadaro chingawanikwe seumboo? Hapana. Hamuna chamuinacho? Mukadzi uyu akawanikwa aine pendi renyu, mungati akariwana sei? Kana rakatotorwa nemushonga. Hapana kana chimwe kunze kototi kana rakanyukurwa nemushonga kwete kutora pendi rangu kumpa. Kana kuti mungoti apo ndevhuma. Kungoti mishonga chete. Kuraza kuti kungorapa kana zvikawanikwa pakani. Mukadzi uyu ari kuti ane laini ramakamupa. Zvingave neshuwa asi laini racho haasisi. Zvelaini handina laini randikamupa. Laini rangu ndinaro. Mukadzi uyu ari kuti ane meseji yamakamunyorera yekuti tiza. Ndofunga ndakambokumbira padare radarika kuti meseji yacho ngaionekwe nedare kuti iri yakasendwa nenhamba dzangu here kana kuti nenhamba dzani. Meseji yacho nayo womuti naye asi kuti aishandisa malaini maviri. Laini racho ravakashandisa raiva nezita rake. Handamborikwesta kuona kuti
mazita anobuda ndehapi ashandisa malaini pakufonesa ane line raari kuti makamutengera ende murume wacho apupura kuti chokwadi mukarifesta rinodaidza zita razo selaini ringange richigona kuda kugadzirwa nyaya. Pane line randikatengera muzaya wanogara naye pamashopu mumwe chete. Harina iroro harisi registered. Ndakangotenga zvezvongoti akandirayira kuti mutengero line handari kushandisa network yapo. Ndobva ndamutengera. Saka line iroro ndorandofungidzira kuti rinogona kunga riri ndiro raakugadzira nyaya kuti rakatenderera rikaenda neikoko. Kana riripo ndaikumbira kuti riburitse kuti rine chii mukati maro nokuti kana nhamba dzaro handina line iroro. Ndakangotenga ndikanoripa muzukuru. Panyaya line apa akatombozama kutipa bhoni kuti line iroro ndindakutengera. Wakadzi wacho akatouya vakatonzwa nyaya yeline akabvunzwa baba chipo vaivepo. Bhoni akaramba akati harisi rangu line. Nyaya haizama kutotipira kuti bhoni apa humbo hune chekuita nemessage amuri kutaura. Kana muchiyamudari munoya makarongedza zvinhu zvenyu kuti zvinge zvakakwana. muchivhura pakuita kuti vanhu vasakanganisa mishina. Ansadaona kuti kutaurei. Namba yenyu chi imusungu 078 378 9888. Pana 078 678 1861. Message yakapinda iri mani. Yes, message yaiti ndazama kukufonera saka ndichabvoka mangwana. Muzukuru wacho ane namba dzine inini line iroro harina kana kutombogara rakandifonera kuti ndizive nhamba dzako. Handitodzizive line iroro. 678 1361. One ngaenda Google zita. Ngaende kuiko iri tawati kuda zvekutsvaka arogona kubisa kuti harina register vakaita zvekutsvaka piko pamusoro iri line roburitsa kuti chagonda ava malaini avanoshandisa harisi avo ravo jeje rakaburitsa zita ravo ndonyowanda vakatengera mudzimai wavo iro jeje ravo rima riripo ndipe imwe foni ravo jeje rima 88 avakutaura ndakanotrive kana nhamba dzaro dzirimo futi munhu ndona kuradza futi vakamusendera message dzirimo foni nhamba dzavo futi isai mfoni ayo ndipe foni nhamba dzirimo usinganetsi nyaya iripo foni ichiitwa ndikutaura nezvemalaini mari handiti mudzimai ataura zvemalaini mari ane malaini maviri andakavasiyira nenyowani chimbobira kuti ava vakashandisa vane laini ravakanditengera ozouya laini ravo ravagara vavari kuti avo meseji dzose dzainogwa mune vava vamulaini racho revava vadzakatikitwa
akadhilita kasi ndakazokutaura mudzimai wedu ndakazotsvaka 1 kumabhini chaiko chaiko kufoni yapakasara nayo ndikuwa ndakaona 1 iri ravereta ari aya umune 1 mulaini inoti 1 iri nyowani oya 2 yavamashanu oya 3 aiwa asi 3 i2 alright saka iri hamizivi nezvako irire saka vamashanu meseji unoiziva handizi panenge pane mameseji maviri anetika zvandiri kuda kutsvaka ndezvekuti vamashanu vari kuziva laini ravanoti ndakatengera musukuru vavari kuti handizivi kana riri iro rakuipidzwa munyaya idzi asi ina handambofonerwa naro handi mawawa vachidaro ndizve kozouya ravo chairo ratisati tabata zvine chekuita nenyaya yatinayo hatisati tahombowo kumumhan'aro kuti honai umbowo hwazvanilaini ravamashanu tatanga kunzwa umbowo huri kuverengwa apa uhu huri mulaini iri kuina vamashanu handirizivi unoriziva here laini vamashanu handirizivi kozouya laini riri kunzi nyamuka riri requesta ino handisi kuziva kuti ndiri here randakatendera muzukuru ramuri kuti imimi makarequesta here kana kuti makatsvaka nezvekuti laini rakaburitswa nani mukaona rakaburitswa rikuburitsa vamashanu ndizvo ndizvozvo asi harina umbowo hwokuti tione kuti vamashanu minorambei iri laini ramakaburitsa rine zvizvi iri ndingati laini iri kazhinji havana tombonya kuzotorishandisa nekuti apa pavakatotanga kunovapa laini iri vachinoti madhira abatwa sematauro vaita kuti madhira abatwa chiwo laini nyowani uchirega kushandisa rara ndakavasiyira riya ina havana kuzoti ndasvika musi wandakasvika che ndovakakanda meseji nditoripo pamashami che havana kuzoti ndine foni mulaini remukadzi raranga ndanakamusiyira ndoravakakanda meseji sora hana kudii hana kuona kudidi kasi ndodi tiza uende kubasa mwana wende kwanza umuchengeta iri laini ndire mukadzere iri iri rumu ndire mukadzi nyonda vatenga ruku mamashami laini iri munozi laini handirizivi ini ndine laini 1 handina malaini maviri imimi laini remukadzi uyu nyange zvisiri zverudo mune here ruzivo nadzo namba dzacho handina kunze kwepadzikandi dzakazondikandira komi bheki ndobva ndatovhunza kuti ndiani palaini iroro ndobva tambotoya kuda kuritsvaga kuti munhu uyu ndiani bozo aiti ndaiti ndikafona munhu yaadairi aingoda ngonzwa zvaunotaura iwewe ndobva ndatuka ndofunga ndaitori nevakadzi vangu ndobva ndatuka ndobva razosenda meseji futi richiti izo kasa uchandidere ndobva ndabvunza kuti ndiani nemameseji pavari kutaura pati ndobva ndataura takuzama kutreka nengo makatarisa madheta acho tatava kutreka tatatengisa nyaya kwambo tatanyazotondomangara nyaya yacho ende pavari kutaura kuti nhamba dzangu havana ndinoti patangamboenda kwambuya pavakanda meseji vachiti ndokumbirawo nhamba dzavatezvara vako foni yacho itoripo pane nemameseji wavo nhamba dzangu vakadziwanei kana vachiti izvonizvo nhamba dzavo handidzizivi foni iripo yakakanda mameseji yaitwa namama baba akatobvunza kuti uri meseji yani vakatotarisa nekuti nhamba dzavo dziri mufoni mavatezvara vangu dzakatoonekwa dziridzo dzamashami vachiti ndokumbirawo nhamba dzavatezvara vako foni iripo izvozvine meseji ino ndinone umbowo hungaite kuti dare rinobatsirikana asi rujekesei kuti dare rinyatsoona kuti zvamuri kutaura nyaya iripo ndeinoti kutreka kuda kubata munhu adi ndizvozvo ndizvo zvamuri kutaura makatreka zviri kuina vamashami ndakabvunza here kuti ndiani apa takatreka tabva kuyanzomangara kuno ndoba takatreka ndoba ndiri kuti iko kutreka kwamakaita ikoko maishandisa laini rani pataitreka ndaishandisa laini rangu iro laini renyu vamashami vaizviziva here kuti muri kuvatreka
pekutanga pandakavakumbira ipo pamaitreka inimi munoona kuti vaizviziva here kuti muri kuvatreka pandakatanga taura vanga singazivi aikambe ivo kana vaiziva nhamba dzenyu ivo vasingazvizivi kuti muri kuvatreka ichokwadi here kuti vakakupindurai nemeseji kuti ndiani vakatotaura vakatotuka zvinotonyadzisira zviti pane ari kutokuudzira ndozviziva kuti muri kutonditreka ndozvavakataura ndozvandabvunza vanhu ndikati ini makuvatreka ini munoona sevaizviziva here kuti muri kuvatreka mati ndakataura navo pekutanga ndakataura navo handiti tatakatoteka pandakandipawo mari yekuti nditise vakati handina mari mangwana acho ndofunga pamwangu atozviwa zvikani ndozviziva kuti makunditreka ndokodzekera kuna vamashami vamashami isusu pane vanhuvedutinoti manga mukadzi kana imoona kuti aiwa zvandakaita nemukadzi uyu ndizvozvi munongotaura kudare sechimiro chazvo ava mai ava havasati vatonyatsotijekesera chaizvo kuti zvaiitika zvii kana munazvo mumoyo ndii mungajekesi ini handizivi maya nyaya yavari kutaura yekuti ndakafona nhamba ndadziziva sei ndichifona ndichiti ndiripewo nhamba dzatezvera wavo tezvera wavo pane dziva ravakaisira mushonga tezvera wake uyu vakauraya hove zvinohlisa sabhuku ndobva auya kuzotaura nyaya iyeyi kwandiri ndo pandaitsvaga nhamba dzavo ngome kuti ndimudane kuti uya kuno muzoona chiitiko chamukaita kunoku koinumi maizofonera munhu wakarabhusa imwe musabuandirozisorenyu auya kuzopoterai kuti uyu munhu wakaisa mushonga mudhamu akauraya hove uyu muzodhamba musiya munasabhu kuti mutaura nasabhu moda kumubata iye pacheza munhu watadzi naizvozvo sabhuku akauya achipa ripoti kuti kwakafa hove zvadaro fishi dzedze isu taatadziona pamashopu ndobva tabvunza vakomana vaya vepamashopu vakomana vaya ndobva vataura mukwasha wake uyu neumwe mufano pamashopu ndobva vati isusu takaenda tivangani takaenda 3-4 ngome nemwana wake nemukwasha wake nemukomana iye ndo pandikada kuti mai ngome ndomuwana sei ini mufoni mangu handina nhamba dzake vaizokumbira ini here nhamba iwo achiti nhamba dzangu handina iwe kuna mama wakambokanda ngati mama akatobvunza tiko sei vazokumbira imi nhamba ini kwandiri hachazita wakanda plisko hekati vanga wafona sei vakazokumbira ini nhamba mukadzi wachona nhamba dzavo vanga vainadzo vakazokumbira ini sei ndomubvunzo wandinawo takatoita zvekufona kwete kukanda meseji ndakaita zvekufona ndiri kutori nemukwasha wavo wavakaura naye woyo ndiye aitozama nhamba dzinoita kutobata sei panapa laini riri kubudisa zita raAmos Mashami riri kubudisa kuti village chireu ndo laini vakariwana laini ndo randataura kuti kana riri nyowani ndo randikatengera muzaya laini rangu chairo randinoshandisa ini ariko kumba chii chakazoita kuti ripinde mumaoko amai avo ipapo ndo pandisinganyatsokuziva bhozi vachigara pamashopu ndingati ndo vamwe vemawitness vavaita navo nyaya dzavo pamashopu ipapo muzaya uyu anokuvenga here kana kuti munowinda zvomwoyo memunhu baba auzozizivi kuti anokuvenga haakuvengi kusvika momutengera laini zvinoreva kumuvimba saka muzaya wenyu kurova kuti anokuvimbai saka ndiwamakapa laini ndowandikapa laini imwe amai makazorwana sei laini laini vamashami vakatobva vanotambira munin'ina ndoti mukadzi wavo munin'ina wamaijumii muso vakabva vanotambira ndo muso vakatouya vakatondikandira laini nepadhoo kuti laini iro sachishandisa rango rauinaro shandisa iro
ipapo baba ndofunga ndakabva kwakachena kwamashami kutaura handina kumbobva zvemausiku ekuti ndainosvika kuti plus ini ndina amai nini vangu ndonosvika ndononokera umwe munhu ndichikanda laini. Ipapo ndoda kunatsotaura kuti maini vakauya nei ivo vaita vachitamutambira maini kubhasi bhazi rinobva kuharasvika pamashami harimbosviki kwakachena rinondosvika pamwe tangira kuma8 zvichienda mberi hazvifi zvakaitika kuti bhazi rosvika kwakachena. Saka iwe uri kupura kuti baba wakarara nawo chokwadi kangani? Katatu. Kupi nekupi? Mumwe musi takarara mumba, kaviri karara panze. Panze pasingova panze pamashops? Takarara hapasi panze pamashops, takatoenda kusango. Zvese zviri kutaurwa mambo zvekuti ndakavata navo handina kumbogara ndavata navo. Kana mushopu mavari kutaura handitomuzivi. Dzaiva dziri nguvai dzandaivata navo pamashopu ipapo. Vanga iri nguvai? Vaibva kwamashami ndosvika 11, 12 ndotembera dzemanheru. Maini vaiti vamumota vakatotendera ndikabva nikuya tibvunza mazowa zvenhima vakatouya nekwangu kuya vakabva totikandira line vaichibhaiza maini navo kutsvaka mazowa zvenhima. Hati muri kutowanza vari kutaura kuti ndakasvika ndichitsvaga bhoni ndo pandikasvika ndikamupa line vaizvinzwa ndichinokera mupana wandoti bhoni. Ini handisati ndakambobva kumashopu zva12 pamba pangu ndinosvika 7 ndinga ndapamba pamashopu zva12 zviri kutaurwa handizizivi handina kana 1 day randikambosvika na12. Ipapo ndinopikisana navo nokuti time dzavo dzavanobva kwamashami dzimwe nguva nengwe vana mama vachitobatisa vanotosvika kuma8 9 vana mama vachitobatisa masupa ndo vaitouya nehodha yangu kubva kwamashami kuuya nayo kumakwiri vana mama varipo ndozvitaura ndo vaitovabatisa hodha yangu vachiya nayo. Okay. Uyu muzukuru uyu nhasi akadaidzwa pano anosofa mamiriro ayo mhosva yakubata asi kuti tirege kumbunyikedzai uyu muzukuru uyu wamaiti makasiyira line aripo here? Aripo. Muzukuru uyu anouya achitaura kuti line ndakavapa sei? Aripo kana zvichiita anouya achitaura kuti ndakavapa sei? Handizivi kuti iye anozotaura kuti kudii. Asi anobvuma here kuti makamupa line? Ndakamutengera line ndikamupa line. Asi chii chakatanga kupisa muzvizisa kwenyuti line andakatengera bhoni rakushandisiwa zvisiri izvo mukagonere kuri blokesa kana kufa report mavane line? Ndakatozvinzira muno mudare musi wekuti line rina mai ava ndo pandikatorinzwa iro pakushanda kwaro ndingati ina harina kana mbonifonera iro ina harina kana mbogara ndarifonera. Kuti rakushandiswa namai ava makari blokesa kana kuti ichiri kungoshanda? Kuti rakushandiswa namai ava mazvinoziva mane makaziva mudare now 14 days makazotora danho ripi neline renyu kana risisiri mumaoko mabhoni? Kana risiri mumaoko mabhoni ndakaenda pamukomana weekoneti ndinomuti line iri rina rava nenyaya kudare. Hongu kana vachiti vakaenda kumukomana weekoneti kana rakablokwa line ngatitarise kuti rakablokwa here kana kuti harina. Asi iro makamboriisei? Line handamborishandisa kufonera iwo ndakatomborishandisa kufonera vamwe vana mama zveshuwa ndakatorishandisa line rokufonesa asi iwo handambobvira ndavafonera neline. Pamakaita line iri mune here rimwe line ramakashandisa muchitaura nezvevavo? Pamave neline nyuwani mune here kamwe kakutaura kana dzimwe pfungwa dzamaita kutsvaka kuna mashami muchishandisa risiri nyuwa? Ndaishandisa iro randandagara ndinaro kare. Asi nyuwani mave naro? Nyuwani ndanaro nokuti chaikubata kuti musashandise line murume wangu haana tombotora ipapo ndakati sarishandisa nditi
mai ana majunior vanga vatoritarisa line vatoriona kuti line sazvo asingachaiti kuti nhamba idzi ndirambe ndozvishandisa ndakatobva ndakuinya kushandisa nenhamba dzandagara ndikushandisa nadzo kuti ana majunior vanga vatodzitora nhamba idzi. Pane rane chekutaura. Taura. Pane paseirirwa pamari apa vati vataurawo pamari dzavaipuhwa chinomwandura wawo chinomwa doro kusvika vanhu vachidhakwa nemari yangu ndiri musango nitonekwa nechavo. Izvozvo hazvina weakness, hazvina tikutsvaka zvinhu zvinombo ndakataura saka zvamangotaura mangozvo ndinodhifendeka nyayona isiaesa haigoniero kusemera. Toda kuti iye line ndorakubatisai kuti chokwadi zvine umbowo wekuti maitora mukadzi. Asi inini chandinoda kuziva kuti ko kana makapa muzukuru rakazoenda sei maoko amai ndoda kuti ende ngatizivai kuti rakablogwa here. Ipapo ndichiti muzukuru wandiri kutaura anoshandira mukwasha wawa. Saka zokuti nyaya iyi vakazoigarira pasi vakadi kuti line iro rakazosvika sei kuna uyu handizivi. Asi line iri kana dai ndakaritengera uyu raishaipuwo chero zuva 1 here randingamufonera neline iroro ndichimubvunza nezvenyaya iyoyo. Oni mutorwa haambofi arasa munhu weropa rake kana munhu weukama wake achishandisa kuti uyu munext door wangu. Hazvipi zvakaita kuti inini ndorasa hama yangu ndichikoshesa munext door hatina ukama naye. Ipapo handitomboziva wangu Boniti ya. Handisa ndoziva kuti Boniti mwana wangu. Kwese ni uri kuitaura kuti Pabhoni apa ndikutaura pakuti muzukuru wangu. Vari muzukuru wangu. Kuti Boni haangambobva arasisa sekuru vake kuti ndopamai line vashandise line pamadhira vari kuda kuita. Hazvimbofi zvakaita. Hatiti Boni auya akatinakapuwa line nasekuru ava. Ipapo ndinoparama nokuti vakatombouya. Handiti muri kuti hama yavo. Osaka kana tikadara tifunga kuti ari kudhifenda sekuru. Tinodaro. Kose mchipati ndoparama. Ipapo Boni ndomumba utanda chokwadi nokuti vakatombouya baba Chipo namai Junior namai Idi vakabvunziwa line. Boni akabvunzwa line akati handizvisivi. Zvikanzi ko baba Idi vanga vachiti ndakatengigira Boni line 1. Boni akaramba yakatombotaurika nyaya line iyoyo. Tikutoti kuda kutotaka kufoma. Aiwa yakatombotaurika nyaya line. Saka Boni ndiye anototi kuti tinyatsoona kuti zvayangotaurika kuti kusiri pano nenge kudai chokwadi. Vakatonzi Boni wandirasisa. Ari kunzi baba Chipo wacho mupei haisi mombe madhara inofuna. Ndakumbira kuti dare ibvunzi baba Chipo wacho vakamboita conversation here amengo vaitaura maringire nyaya vamushandisa. Iwo tikarambe tingodaro pamwe zvakataura matashi. Toda kuti mukoma vakambotaura here nyaya iyi. Muti twanai pakambonzi mukoma vakatora mhano yetsotsi vakati mai vako vari kuhwana. Saka toda kuti vavasweti. Ndinoidavira nekuti vakadana baba Kosi vachiti mai varwa. Vaitozama kuda kudhifenda kuti baba Kosi vasataura nyaya iyoyo kuti kune zviri kuitika kuti hambwe vari kudana nani namama. Ndozvavaizama kuda kufara. Kana mai Chipo chaivo vakatombotaura navamwene vangu inini. Mama vakachitowafira achiti hazveshuwa murume wangu adaro ada kuputsa musha zvisuwa vakatobata chimwana chita ndokwahwira tsitsi murume wangu shuwa ashinga uda kusiya chimwana changu. Zvitovaperekedza. Vachitotaura vana baba pashiri pezvozvo. Hanzvadzi yangu yanga yauya. Yatouya ichibva kwekwe. Yakatosvika ikasvika nditochema kochii hanzvadzi yangu. Vakatosvika nababa nemotabhaiki. Ndakabva ndachitaurira hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu yaitombofunga kuti handitovarwa ndikati aiwa nyaya hainzavo.
akatomutsiura arisiyana nazvo. Vana baba vakatosvika nemutaback musiwe asi yainge isiri nyaya yanga vafambira. Hapana chaivaziva. Hanzvadzi ndiye akahaya baba kuti handida mbonoona munin'ina wangu kuti kwavamira sei kumakwira. Nyaya iyoyo. All right. Kesi yako vaitu abakwa nemhosva asi ndisati ndakubata ine mhosva pane yamusi kunyatso kunditsanangudzira chii chakaitika kuti laini renyu Bhoni azorirwisa. Ini ndichitaura kudaro, nyaya dzinoitwa nevanhu, nyaya dzinogadzirwa nevanhu. Saka maonero angu ndiri kuona sekuti nyaya iyi kugadzirirwa. Nyaya iri kunetsa kuti wamangwa iri kukurovaya. Mukadzi ari kuti takarara pasi. Laini inyuwane rinondwa rinetsa rinyi asi rine mukadzi. Izvozvo zvoga izvozvo. Tatataura zvemameseji. Pamameseji ndikumwe futi upo kana tikakutsvaka. Ya, ndinofunga ipapo ndinogona kupadavira. Mashoko ekuti munhu ndakarara newe kana vanhu vakange vafunga kukugadzirira nyaya vanogona kumataura. Hazvitadzike kuti munhu angangotaura. Ndakambotaura nyaya yekuti mukwasha wake Ngome uyu akambosundira mukadzi wake pamba pangu. Nyaya yacho ikanotongwa kwaChief Msamo. Saka nyaya yekuzoti nhasi uyu angatadza kutaura kuti izvo ndakarara naye, ndiri kuona haangatadzi kutaura izvozvo. 2, uyu akambotaura kuti murume wake uyo akananga mukoma vangu kuti tsurai mwana wenyu, mwanasikana ari form 1 ari kuhura nemurume wangu vari kurara mushopu. Saka mai ava vatadzi kutaura nhasi muromo iwoyo kuti vakarara neni chero vasina. Munhu ane zvivindi zvakadaro. Zviri kutaura ndokuzviramba since andambobvira ndadana nemwana wangu. Ndini pamba kashoma kugara. Ndindotiwo ndikauyawo ndinotsvaka-tsvakawo zvimari zvavari kutaura chezvo vangada hava kunzvenga nyaya yavo vakachipa nenyaya yavari kutaura. Inini nyaya yavakamboitaura vakati makangosungisa murume wangu inda kukufoberewo nyaya nekuti mwana akanga atombomira chikoro. Isitofomo yedu nyaya vangatomboitaura ida kundifundisira kuti ndisataura nyaya iyoyo vakatokufomerawo nyaya. Ndavandati ini nengo zvaomasei murume wangu ina akandiregerera asi ndofanga kutaura chokwadi kuti tisakona nemurume wangu. Ndozvakataura nyaya vakatoitaura da kundifundisira kuti ndisamhanhara nyaya iyoyo indakabva ndazvipira nga ndozvitaura ndozvakaitika. Amene mamashanu kuti mune umbo here uzero hwekuti dare rikati ridane Bhoni ndinotarisira kuti achataura izvo. Bhoni ngadaniwa plus ini nyaya yavari kutaura iyi yavari kutaura yavarida kuramba baba wacho Ngome chaiye takamuvinga tikati tsura mwana wako muroora zvaari kutaura vangotongozviramba. Haisi nyaya yekuti ndofoma ko ndozvifomerei. Aiwa apa zvedu hatingabati dzakawanda sevanhu vemunhera aikuona uyu Bhoni akauya. Bhoni chakunoda kuti auye chaanohwitsinisa ndechipi chamunoda kuti chingakubatsirai. Inini handisi kuda kuti Bhoni auye. Ini handisi kuda kuti Bhoni auye asi dare ndori kuda kuti Bhoni ange aripo. Apa vari kudo andinoona nyaya irikunetsa apa ndeyekuti iko chabata chaizvo chabata iraini ndorava neumbowo kuti laini rakapinda sei. Inofukira muri kuti aiwa chokwadi laini ndakaritenga asi handina kupa ama yake ndakapa Bhoni. Ndizvozvo. Saka Bhoni ndio munhu anogona kukununurai kana kukurovererai. Ende Bhoni anofamba unotsanangurira dare kuti rakapinda sei maoko mama yake. Ende aritorerwa naamai ava anonoka kukupa ripoti yekuti kunogona torerwa laini riyari. So that mugona kurivhalisa muchirivhalisa. Taura. Ndinoona kuti ava vakuru vakati Bhoni auye ivo vanoti randakapa Bhoni ndasina kuirejista
saka laini iri vari kutaura zvekuti pavagara vari kuramba dare vagara vangoti inini kana rakaenda kuna mai vari rakatogara kurova kuti vava vachitozviziva iri razorejestiwa riri kuwanikwa rekutaura zita ravo rekuratidza rakarejestiwa iwo vaitiri kuna bhoni ndakangoritenga ndakurejista saka ndati ndinoda kuzotsanangurawo kuti kubva musoro kutanga vamashamira vakaramba vachiti milaini rangu ndine 1 rinopera nematipu 8 tikazozvitarira takazozvisecha kuti vamashami vakazoita rimwe laini ravo rinopera na61 risingazika kune mamai avo ravanga vakapota vachiponera muora wangu muora ribva atengerwawo rimwe rachona irorero riri kurambika kuti vari kuti harisinavo riri kuratidza kuti riri kuisa zita kuti Amos Mashame Mucheuta rimwe rachona iro rinopera na61 takaritiresa tikaona kuti raikuisa ikokeshi raikuisa kuti denga ichabhonda tikazozvitiresa kuti tione kuti rakatorwa sei nokuti venga ichabhonda wacho ati vane makore ashaika saka zvinoita nekoneti vanoti kana mumashure mekunge vakaona kuti laini mumashure me3 months hatichashandi vanobva vapa umwe munhu saka isi takasecha kuikoneti kuti tione kuti laini rakatorwa nani takawana zvakare takatoreswa nechitupa chanzi King was Mashami zvinoreva kuti ivo vamashami ndivo vanotora zvakare laini iro nechitupa chababavo vakashaya saka totarisa nyaya yabhoni yavari kutaura kuti bhoni ndiye akatora laini bhoni ndisingakanganisi kana kuti ane nhamba dzimwe dzaakasenga ndiye anotova akasindira shamwari yake uyo murume womukadzi akatorwa kuti shamwari uno vamashami vari kuita zvavanoda mubamba mako nomukadzi wako vari kutorangana zvekunoona chero mukati ikadzwa meseji yacho iri mambo ndachikumbira pakutaurwa kuti laini rakasechwa rikanoonekwa zita rababa mambo ipapo ndapaseka zingaiti kada kuziva nezvekuti baba pavakashaika foni yavo yakaenda kupi laini ravo rakaenda kupi handina kana zvatoziva. All right, ndotenda ndokumbira kukesi imbomira